Regina ZW Comedy ochema mushure mekupomerwa kuti ane chirwere chemukondombera. Makadi hama neshamwari, tiri kudai kusangana pano pasekuru Gudo Pikicha pachivhitivhiti chemashowa chivhitivhiti chevanhu chinokupai latest. Of course we broadcast and transmit this news bulletin to you in very high quality, as you can see. Anyway, without further ado, please kana musati masubscribe and kumbirisa kuti munhu wese ari kuona this video asubscribe. Just imagine what is going to happen in a few months. I will be big. So anyway guys, ngatipinde munyaya yedu yanhasi. Regina ZW Comedy ochema mushure mekunge anzi naLinda Mativenga, AIDS is all over your face. So Linda Mativenga ari kutuka Regina, oro ari kutaura kuti Regina ane chirwere. Andiziva hama dzangu, hama neshamwari, kuti zvinhu zvakadai hazvisungise here nemutemo kuti unotaura status HIV status yemumwe munhu, because zvinokonzera kuti munhu iye apesirwe akusemwa nevanhu kana kuti akushorwa nevanhu oro akurambirwa zvinhu zvakawanda nevanhu. As you know kuti Regina is a comedian and anogona kutonge paine vanhu vada kumuita brand ambassador, then tobva taona vanhu vakadai vachikomenda. Of course we know kuti Facebook ndo zvairi social media iri very brutal when it comes to celebrities, but zvinhu zvakadai tisingazvitarisire kuti zvitaurwe. We don't know kuti Regina ane chirwere here kana kuti hana. As you can see pari kubuda foto rake aina mainga. Sekuona kwangu inini this photo rakatorwa kudhara, and you can see kuti shape yeface yake iri kunzi AIDS is all over your face. It is the same shape yaangori nayo kumeso kwake. Saka handione kuti zviri kutaurwa apa ichokwadi. I don't know, handingareverere. And you can see also body structure ine macabs aripo zvekutoti vanhu vazhinji ndotoziva kuti vanenge vachitodawo. But anyway, inini zvangu handione ari munhu ari kuratidza kuti ane chiri kumunetsa pautano hwake. Akasimba, as you can see, her body is nice. So Regina was complaining, as you can see, pamessage yanyorwa hapo iyo yakaiswa hapo pa screen yo kunzi AIDS all over your face, na iye anonzi Linda Mativenga. I don't know kuti why do Zimbabweans do this to one another, and vanhu vanenge vazviona kupi. In the case yekuti nyaya yaenda kucourt, can this Linda Mativenga prove for sure kuti zvechiwa Regina ari HIV positive? So guys, I encourage you kuti please musataure kwamusina kuswera, musataure zvinhu zvamusingazivi, because zvinogona kuenda up in tears, as they say mastreets mazuano. Kana Regina achida zvake kupesua this case, anowana kupesua this case, and what is going to happen to this Linda Mativenga? Saka we don't even know, maybe iye Linda Mativenga wacho anayo, we don't know. So this is not the first time actually ndichinzwa mumastreets muchitaurwa nyaya yekuti Regina anorwara oro ane utachiwana hweHIV. Zvakataurwa kakawanda, but as you can see kuti the actress is still shining. Ari kutoshine, ari kuramba achienda kumberi. As you can see, following yake chaiyo yakakura zvekutodaro, akutokomanda following such a huge over 300k followers on Facebook. So I don't think kuti vanhu vangade kufollowa munhu anenge achishoruku, anenge ari ne problem. So a lot of people get inspiration from Regina, as you can see kuti I think maybe zvinhu zvakambopresawo, akamboti zi, akambobva pasina, akamboti zi, and she came back with a bounce, zvekubva atoshuta zvekuenda kuma numbers iwayo. I just wish that one day I will invite Regina pano pasekuru Gudo Pikicha TV, timbomubvunzawo in person live, tinzwe kuti anoti kudini nenyaya iyoyi iri kutaurwa iyi.
can she defend herself panyaya idzodzi dziri kutaurwa oro dzaari kupomerwa nevanhu. Dai mikana yaiwanika also kuri kuti this Linda watu uyu takwanisa kumubata taimudawo zvakare panapo kuti timubvunze kuti ko iwewe mashoko aunotaura wakamawanepi, wakamatorepi mashoko iwayo aunenge uchitaura. Some people are also speculating with we don't know, maybe ndo inonzi content yacho, as you have seen all over Zimbabwe, and especially Zimbabwean comedians vari kuvhura hombe. Sometimes unotonzwira tsitsi kuti munhu alekisirwa mapono, munhu alekisirwa mapicture manudzu asina kupfeka, but maybe ndiye anenge akatoplana kuti zvifambe saizvozvo. As you all know also tine nyaya yakabva mukuitika yaFifi yekuti pakalika manudzi ake. Nyaya yakangoti see, we don't know what happened. So Zimbabwe chaichai inonetsa kuti uinzwisise kuti chii chiri kunyatsokutora nzvimbo. There you can see Regina nakapfupi vachitofara pamusoro. Regina ana mainga. Why I did show you this photo is because ndanga ndichida kukuratidzai kuti Regina some time ago face yake yanga yakaita sei, ko right now face yake yakaita sei. Hakuna vanhu vanomuziva Regina, they can tell you kuti face ya Regina ndo zvaingori izvozvo. Nothing changed, hapana chinhu chakambochinja paface ya Regina. I am going to show you another image as well, and you are going to see kuti hapana machanges akambonyanya ari kuitika paface yake kuti vanhu tingatoridza mhere kuti ye ko Regina zvazodii. Ivo vanhu vanodiko kuminda business ravo, wopo zvinhu zvekuita neupenyu. Unoona munhu ari sikasika tek nemwana womumwe munhu achida kungosvibisa zita remumwe munhu chete. I am going to show you in a few seconds Regina's face right now, and you tell me what do you think? That is Regina's face. As you can see, kuti atowedzera kuti simbirire, unlike zvanga akaita previously. Hatizoziva macamera lenses kuti anoita sei, but Regina is alive and kicking ass. She's kicking ass on Facebook. Arikuita macomedy ake, arikuita maskits ake, and she's successful. She's even posting some of revenue yake arikuwana, also encouraging vamwe vanhu vanoda kubatsirwa when it comes to social media, which is a very positive thing that she's doing over there. So inini I support Regina full time. I'm just wondering kuti why vanhu vachifarira kutaura kunhu kwavanenge vasina kuswera. So guys, ndo nyaya yatanga tinayo about Regina, kuti munoionawo sei? What's your take on this? Here on SGP TV tokonzera nyaya dzinopisa time and time again. Don't forget also to check another video yemukomana anga ari kubata ngunzu kudheftu akabatwa akarowa singaiti aida vasiri kubata mauber driver apa anga achangobva mujeri. Just imagine, there are a lot of stories bus accident rakaitika vanhu vachibva kuZimbabwe vachiya kuSouth Africa, and chitoti vanhu tarisai hama dzenyu. Also kune murume akauraya mudzimai wake kustrand, handizoti mudzimai, vamwe vari kuti girlfriend. A lot of stories are coming up. I think we will come with an update tichikuudzai kuti chii chakaitika. So a lot of stuff is happening here in South Africa. So guys, please stay vigilant and don't mara vamwe vako, samare vamwe vako. Garisanai zvakanaka munharaunda dzese dzamungadai muri. My name is SGP and I am signing out.